urwere hwekutotadza kuti imire. But izvozvo kuti inotombofunga kuti ichamira but handitoona zvatunitsa. And apatosisina haina zvaichatomboita nokuti haichamire. Basa raichaita watingazonzi yashaya basa inogona kuzongonzwo pamwe yangobatsirawo but kutadza kutomira kwaenda kutondistressa. Haichamire yega. Chihuro here kutadzisa kuti isamira? Havisi normal. Chii? Kutadzisa kumira. Zvakaoma. Kuti ufunge mombe idzodzo ndo dzinorima dzacho dzese. Ungoziva mombe dzakadonha. Chikunetsa ndechoti mombe dzadonha sei, urwere here, chihuru here, chii chazvitadzisa kuti hadzichamire. Dzongonzi mombe dzadonha, tada kuzodzisuda kusungudza kudai mombe haichatogone kumira yega yangodonha. Yamukoma ndo yakatanga, yangu izvezvi yaita. Danga rese rinopera kana chirwere here, chii handisi kuzvinzwisisa. Panotoda plani kuti chii chiri kudzitadzisa kumira.